vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo zvokuti vabereki vangu havasikana kutombozviziva, saka kunoku kwandiri I am on a 90-day visa mukoma, because ndine munhu wangu uyo wandakangosangana naye wandakabva ndachizoudza kuti kana iye achindida anofanira kuti ange achiita zvinoita, so that ndinge ndichizoya kwaari ndokubva achizoita the whole process, then invited me. Zvino ndava kunoku mukoma. Nyaya iripo ndeyekuti I have since found out kuti the guy is extremely abusive zvisingaite. Apa visa racho rinoti kana ndikangogara ndabuda muno munyika mandiri, it means kuti it's going to get cancelled. Zvino handichaziviwo kuti ndoita sei. Is he just testing me? Like rimwe zuva apo paakandirova akabva anditi I just want to see what kind of a woman you are. Takasangana paFacebook, ndainge ndisingatombofungidziri kuti munhu uyu wandiri kutaura naye iye ari kumhiri kwemakungwa. All of a sudden ndopa akazonditi ndipe manumbers ako, kwava kumupa manumbers angu paya, kwava kutoona kutoti ko inga wani manumbers ari kushandisa ndeye kumhiri kwemakungwa. Ndakafara chaizvo. Then we had our moment of love bonding each and every day, tichingotaura using my video calls until ndazomudza kuti ini nahangu zvema long distance I can't. Iye anofanira kutoti ange achiita zvinoita kuti ndinge ndichizouyawo ikoko, and it was going to be an opportunity. Mukoma amai vangu vakafara chaizvo pandakavaudza kuti ndaive ndiine munhu wangu ainge achida kuti ndinge ndichizoendawo kumhiri kwemakungwa. Pasina kana nguva ndakatoona zvinhu zvangu zvatoita, visa ratoita. Then that was when I arrived kunoku kwandiri mukoma. Nyaya iripo ndeyekuti iye ari kuti I'm just waiting, I just want to see kuti uri munhu akaita sei, then I'm going to make you mine. But I am being abused each and every day mukoma. Dzimwe nguva paya vabereki vangu kana vakandikumbira mari, obviously semunhu asina kodzero dzekuti ndinge ndichizoshanda muno munyika mandiri kuraramira ndiri, ndinotofanira kutoti ndinge ndichitokumbira iye in which ane mari mukoma, handiri kukunyepera. He has been living as a bachelor for a very long time. Kana paakandirakidza mari yaainayo maaccount ndakafara chaizvo ndichiti Mwari makanaka, but now I am regretting. Zvino handichazivi kuti ndoita sei, ndokusaka ndauya pano apa ndoda kubvunzawo kubva kwamuri yeZimbabwe kuti ndoita sei, ndoramba ndakashingirira here until ndakwanisa kupedza madays acho andakanzi ndike ndichizopedza ndisati ndabuda munyika ino yavatorwa. Ndoramba ndakashingirira kusvika ndazokwanisa kuwanawo green card racho, then I can see what I can do with my life. Kurohwa chete ndokangangondirwadza. Ndakagumisizira kurohwa pandakambopinda mufirst marriage mangu, and worst of all akatongondirovera zvinhu zvisina basa. Takabuda tose mukoma, saka iye he was busy with something, ndokubva azondisiya ndakagara. We had gone to this other diner, then pakabva pachizoya umwe murume akauya akataura neni for that fact yekuti murume uyu akauya akandimhoresa. Ndikamuudza kuti I am already taken. Iye instead of understanding kuti I am someone who is honest, ndakatomuudza murume uyu kuti please leave me alone because I am already taken. Takazoti tava kumba manje, tichingonopinda mumba munhu kwava kutondidira mbama, akabva anditi kahurike kuZimbabwe kari kuvhunduka America. It was very painful for me. Ndakabva ndanyarara. Akabva achizoya kwava kuapologiza zvikanzi I just wanted to see what kind of a woman are you an obedient woman? Inga one I am obedient, I told him, but zvekuzondirova izvo ko zvakazobva nepi for kanyaya kadiki kudaro. Is there something big that is going to happen kana ndikaramba ndigere naye? Uye zvekare ndedzipi dzimwe nzira dzandinokwanisawo kushandisa kuti ndige ndichizongorambawo ndiri legal muno munyika mandiri? Ininiwo ndine visa iro ravanoti 90 day. Ndinokwanisa here kuzoconverta this visa into something else? I was thinking kuti ndinge ndichizoita an asylum seeker, asi pekutangira ndipo pandisitomborina akabva atongonditengera an iPhone in which anogara achingosecha
history because it is linked to his email. Handina chandinokwanisa kusearcha pafoni iye akazandibvunza because pane pandakambosearcha about my visa, the terms and conditions, kwava kutanga kundipopotera. He was at work akati hey, uruda kuzama kudi izvezvizve right now I can see what you are trying to do pafoni pako, because iye pamacbook rake kana nditori painternet anenge achitoona zvose zvandinenge ndichiita. Akatondirakidza akanditi enda izvezvizvi painternet. Ndakabva ndatotanga kutoona kutoti even on his laptop that same Safari browser it then appears. Ndotoona kutoti ingawani zvose zvandinenge ndichitsvaka painternet naiyewo anenge achitozviona. So I don't know how he linked up everything to his phone as well as his laptop monitoring my movements. Hanzi nekuti ndinotya kuzotizwa, in which I told him kuti I was here to stay. Ndakatobvawo kuZimbabwe kunhamo and I was willing to be his forever, but nyaya iyi abusive behavior and tendencies ndo zviri kundivhundutsa. Please help me out. Ndoita sei? Ndodzokera here kumusha, in which akanditi kana ukangogara wadzokera kumusha under this visa ukangobuda outside of the borders of America, it means that it is going to be a ban for the rest of your life. Please tell me when you post my story, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Hey, pari tricky. Hanzi ndikuda kungozivawo kuti handinawo here dzimwe nzira dzekuti ndinokwanisa kuapply for another visa. Hanzi everything that I do it is monitored. Saka ndinotoshandisawo a ghost account paYouTube. Kune vanenge vachida kundibatsira, please ndibetsereiwo mucomment section yepa YouTube. Just tell me kuti ndingaitawo sei. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo pandakazoromba ndakatanga ndiine chishopu changu, ndaitawo zvekufila up gas uye zvekare nepasite ndaitawo zvematai. Saka ndakabva ndachizotaurawo nomwe muNigerian ainge aine chiscrapyard. Saka aitiwo kana kushop kwake kukauya macustomers, then he would refer them to my business paya ndichitoitawo mari uye zvekare tichipota tichiita madhiri. Dzimwe nguva kwake kwaiti kana kukauya dzimwe motikari dzedze dzekuti paya pakaitika accident, handiti vanenge vaine zvimatow trucks zvavo zvinomhanya zvobva zvazoenda kunotora motikari dzedziya, taibva takasika tobva tachinja matai, tobva taisa mamwe matai ekudhara. Isusu totosara tiine matai aya mazhinji acho anenge achitori bho. Ndokubva tatotanga kutowirirana paya. Saka pane pamwe paakazonditi ainge achida kundibatsira achinditi iye business rake remaspares iri hakusi kunzi he was that reliant on it, achiti handiti tunoona kuti dzimwe nguva ndinokwanisa kutoita kana nguva yakareba pasitombori mabig customers anenge achiuya, but iwe unofungidzira kuti vashandi vangu ndinovabhadhara nei? Ndikati kwete handizive. Akabva ati nekuda kwekuti ininiwo ndine zvinhu zvinondipa mari. Ndikati like serious? Akabva ati hongu ndine zvinhu zvinondipa mari inini. Komanashi kwava kuchienda naye kuNigeria. Takati taenda kuya takaenda kune rimwe gomo uko kwandakanodya nyama yemunhu mukuromba kwangu. Yes, I am saying it with a straight face, but nditori nenguva dzekuti kana ndikagara pasi ndinokwanisa kutotanga kutochema kutoti saka yandakatoita iyi ndiyo yacho yavanoti cannibalism here. Nhai Mwari. Ndakaenda naye vesi uyu kuNigeria. Akabva ati ainge asingatombodi kuti kana hama dzake dzinge dzichizozviziva kuti ainge adzoka kuNigeria from South Africa. Takabva tazoenda kune n'anga yacho, but n'anga dzacho dzakatosiyana mashandiro acho adzinoita nen'anga dzedu dzemuZimbabwe. Takasvika kuya tikabva tanzi tainge tichifanira kuti tinge tichienda kune rimwe ravakati Forbidden Forest, uko kwatakazofamba 2 days mukoma. Ndokubva tachizosvika pashrine pacho painge pachigara n'anga yacho nezvimwe zvevakomana zviviri. Zvevakomana izvi zvainge zvichityisa, hamenoso kuti zvakangozvarwa zvakaita sei. Ndokubva
ndachizonzi nguvawo yangu yekuti ndige ndichisimbisiwa, hana yangu inge ichizokwanisa kusimba pane izvo zvimwe zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita. Ndakagezesewa uye zvekare ndikapiwa chimwe chikafu icho chavakati these are the food of the gods. Mushure mekunge ndadya chikafu ichocho chezvimwari chakadedicatwa kune imwe altar, ndopa ndakabva ndachizonzwa kuti kana hana yangu yainge yava kusarova, zvino ndainge ndava kufila sekunge ndainge ndava murume. Takabva tachizoendeswa mune rimwe bako, tikagara mumubako muyamya kwemazuva zvekare 2, ndipo patakabva tachizounzirwa nyama iyo yandakafungidzira kuti yainge iri nyama yemombe. Ndikabva ndatanga kudya zvangu, iye ainge akanditarisa akati, ya une zvivindika, because inini nyama iyi pandakatanga kuidya ndakarutsa, wazvinzwa. Ndikati kunogorutsa sei nekuti nyama iyi iri kunaka, inyama yemombe. Kwava kuramba akanditarisa paya, akabva anditi kwete, haisi nyama yemombe iyi, inyama yemunhu. Akashayika mushure mekunge tasvika pano pashrine, saka vakabva vazotumidzira vanhu vavo avo vakaenda vakanofukunura mushure mekunge avigwa. Kwava kucheka mapisi avo avakazotibikira, ndiyo nyama iyi yatiri kudya. Mukomana ndakavhunduka, but kuti ndige ndichirutsa panguva yacho iyo ndakazviudza kuti kuno kwandiri ndiri kunyika yevatorwa, nyika iri kure chaizvo. Kana ndikada kurakidzira sekunge ndava kusema handichakwanisa kuzviita zvinhu izvi, ndipo paya pekuti ndinokwanisa kuzongourawa ende ndikatongovharana. Nyaya yacho ikatorova. Ndianiko anozonditsvaka kuNigeria? Mukomana ndakashingirira, ndikaruma mazino, ndikati pano handingamborutsi. Kwava kukumbira mvura yandakazopiwa ndo yakazondibatsira, because yainge iine mushonga wekuti usazorutsa. So mukuromba kwangu ndakadya nyama yemunhu. Ndokuzodzoka kuno kuSouth Africa nditori nekagaraji kangu, kaautoshop kangu, uye zvekare ndichiri kuita izvozvo zvematai. Tinokwanisa kutoita mazuva tisina kana kumbogara tatengesa kana tai kana rimwe chete zvaro, but tinenge tichitoita mari mukoma. Vashandi vangu havana kana zuva randinovati nhasi handina mari, anenge andikumbira mari ndinobva ndatomupa mari iya. This is my own confession mukoma. When you post my story, please tell me, because I will be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Strange things indeed they do happen in this world. Kudya nyama yemunhu zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri bhabha uye zvekare ndine saga randinochengetera vhudzi revanhu vandinogerawo kubhabha kwangu. Mukoma nachi kuti inini ndige ndichizosvika pakuita zvose izvi, ndakaona kuti panzvimbo pacho ipapo apo patinoitawo zvekugera kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa ndainge ndiri munhu aitoita mari, but takabva tachizotanga kuwanda. Ndingangoti maybe we are about 10 vanhu vanogera panzvimbo imwe chete iyoyo, ende pari very busy. Dambudziko riripo mukoma nacho nderekuti the fighting it is just too much, because semaSouth African pavakazoona kuti tiri kuita mari vakabva vachizotanga kutiitira utsinye hwekuti hatichadi maforena, but tinenge tichingorwedzana navo. Eniwo kuti vasazongoramba vachindinetsa, ndakabva ndachizotaura neimwe n'anga iyo inoitawo zvekutengesa zvinhu izvozvi zvechivanhu zvemuno muSouth Africa. Ndikati sekuru ndodawo kuti munge muchizondipawo masimba ekuti ndinge ndichizokwanisa kuwanawo macustomers, uye zvekare ndisazonetswa nevamwe ava maSouth African. But ivo zvavo vanhu vatongoriwo nenungo, because anokwanisa kuti akaswera achigera sanhasi akabatawo kana kuti 400 kana kuti 600 mangwana haatombouye kubasa, anotanga ambodhakwa onwa mari yose iya yakusvika yapera, then ndo paanozodzoka kubasa. Saka vakabva vazonditi tsvaka saga. Mukoma nacho ndakazoenda ndikabva ndazonotenga saga ndikauya naro, aya ma50 kg. Ndakaritenga saga iroro ndokubva ndazouya naro kwavari, vakabva vanditi alright it is fine, ndicharigadzira, asi zvandoda kuti unge uchizoita for 1 week. Ndoda kuti wose uyo anenge auya kwauri achiti anenge achida kugerwa musoro, unofanira kuti unge uchizotora vhudzi iroro usazorirasa. Chipepa ichi uchange uchizongoriisa vhudzi iroro muchipepa, then kana wachaisa unouya naro vhudzi iroro. Mukoma nacho ndakabva ndatanga kuita saizvozvo kuzonosvika. Sekuru ava vandiudza kuti
ndakandichifungidzira kuti saga iri richazara ne1 week, chiramba uchingoshanda kusvika tazadza saga iri nevhudzi revanhu vaunenge wagera musoro. Ndakashingirira I think for nearly 3 weeks kuzvino zvikazi saga iroro richizara mukoma, ndopavakazonditi chiuya utore saga rako. Ndakazotodhileya kusvika kunze kwasveba mukoma kwava kutoita riri Uber because ndakaona kuti saga iri rainge rakazara nemavhudzi evanhu zvainge zvisingaiti kuti inge ndichizoenda naro kumba kulocation kwandinogara kunze kuchiri kwakachena. So ndakazongodhileya ndirimo muchishopu mavo until dzava kumapast 7 kwava kuchiita Uber, ndokubva ndachizoloda saga rangu reriya mumotikari, ndokubva ndachizoenda hangu kulocation. Mukoma ndakabva ndatanga kuita mari. Dzimwe nguva so ndinokwanisa kuti kana ndakarara mumaziso mangu ndinokwanisa kungoona nyoka iyi ndotoziva kutoti kana ikangoti mveso mangwana makuseni pandinozomuka ndinobva ndazotoona kutoti munenge muine mari. Sometimes inenge iri 10,000 yandinotongoona inenge iri mumba. So mukoma nachi kubva ipapo ndikabva ndatanga kuita mari. Zvino business iri reubhaba ndainge ndava kusada kuramba ndichingoenderera mberi naro, but vakabva vanditi aiwa inini handiti ndakakubatsira, newewo yava nguva yekuti unge uchindibatsira kuti ndinge ndichizowanawo macustomers. Saka vane mazuva ekutoti vanotondiudza kutoti vhudzi raunenge waswera uchigera zvanhasi, vhudzi iroro ndoda kuti unge uchizondipa. Handizivewo kuti vhudzi iroro vanorishandisa kuita sei, but vakangonditi ndokuti ndinge ndichizokwanisa kuwana macustomers. Chimwezve chandava kuona ndechekuti vanhu vazhinji vanouya kuzogerwa kwandiri, vanhu ivavo ndinozovaona zvino vava kutaura nasekuru ivavo, vamwe varume vanenge vachitenga mishonga yekusimbisa misana nezvakangosiyana siyana. Umwe mufesi uyo wandinotoziva kutoti anotoenda kune imwe church yatinotoziva tose pano ePentecostal church. Ndakazotoshamisika ndichitoona achitotenga dehwe kwavari sekuru ava. Handina hangu kuzoda kuvabvunza, then akabva atongomhanya achitarisa achida kuona kuti hakuna munhu ainge amuona here achinoriisa mumotikari make. So zvimwe kuda ndokusaka vachiti vanoda vhudzi revanhu vandinenge ndagera, so that vanhu ivavo vange vachizotenga mishonga kubva kwavari. Ndiyo secret yangu iyi mukoma. Handina hangu regret because zvinhu izvi zvandiri kuita handina kushandisa ropa, handina kuuraya munhu, uye zvekare vakanditi zvinhu izvi zvandakakupa hakusi kunzi zvikwambo, it is just pure good luck. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi patori nomwe mufesi uyo wandinotoziva mufesi uyu anotoendawo kuchechi. Saka murume uyu ava kutoitawo zvekutotenga matewe kwavari sekuru ava nemumwe mishonga. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.